Vadiwa vateereri tadzoka zvekare with another episode. So it seems as if pano pa YouTube pane vamwe vanonzi sekuru tembo kudhara. So as to avoid confusion pachirongwa chedu ichi chatakatanga tichati dzidziso nasamaita vose ndivana tembo, asi kuavoida confusion regai titi sekuru ava tongovati samaita. Saka pane umwe mubvunzo wakabvunzwa mucomment section anzi nemudiwa muteereri mukomanashi tibvunzereiwo sekuru Mushonga Weku Simbisa varume panguva yokudya bota tigutsewo vadiwa vedu. Then ndakabva ndaforwarda that message kuna samaita, regai tinzwe vachipindura mubvunzo iwowo. Mangwanani vazukuru, mangwanani madzisawira. Pane uyo abvunza nyaya yemushonga unosimbisa misana yevarume. Pakusimbiswa kwemisana yevarume kune zvinhu zvakawanda zvatingashandise. Nzira dzatingashandise kuti murume ave nesimba pabonde. Chekutanga tinotsvaga dambudziko remunhu kuti sevarume tine zvirwere zvatinoita zvakawanda. Tinogona kutadza kunomhanyira kunorapa chirwere 1, iye munhu ane zvirwere zvakawanda. Dzimweni dzenguva anenge achida kugezwa itsvo, dzimweni dzenguva anenge achida kubviswa tsvina yazara mumuviri, dzimweni dzenguva musana ndio unenge wakaneta, dzimweni dzenguvawo pfungwa chaidzo dzinenge dzichida kudzikamiswa panzvimbo 1. Asi rega ndichingotaurawo zvishoma zvinowanikwa nevanhu zvekuti munhu anogona kuita. Chada kutanga nekuti kune munhu ari papi anogara nemudzimai wake kana kuti mudzimai anogara nemurume wake. Chekutanga ndechekuti unogona kushandisa kutenga masamba anonzi recoffee. Recoffee iya inowanika mumasupermarket. Recoffee, rega ndipa dzokorodze recoffee, coffee inowanika mumasupermarket iyi. Watenga recoffee iyoyi unotora malemon angaita kana 3, malemon angaita kana kuti 3. Watora malemon angaita kana kuti 3, otora uchi, kuna angaita kana 2-3. Then osanganisa oisati kumvura tishoma, oboilisa, osanganisa, omwa seuri kumwa tea. Asi kana uchimwa seuri kumwa tea, usaise shuga. Usazviite kana uri munhu ane mudzimai ari kure, Chaona kuti zuva raunoita izvozvo kana kuti mazuva iwayo uchachinja nyangwe uwandu hwembeu yaunobuditsa ichange yakati wandei zvikuru kwazvo, uye uchava nesimba pakuita kwako zvese. Izvozvo ndio zvimwe zviri zvinokurumbidzisa zvatingawane padhuze nesu. Asiwo semunhu wechirume unofanira kugara uchijaira kudya nzungu, uchijaira kudya nyimo dzakakangwa, zvichakubatsira zvekare kuti uve zvinowedzera kusimbisa kwako musana. Kozoita mamwe makwenzi anodyiwa anosanganisira namupangara unosimbisa musana, kozoita imwe midzi inosimbisa musana. Zvekare ujairawo kuita munhu anodyawo zvinana mazondo. Saka ndakudzokorodza pekutanga pekuti kuti tizive dambudziko remunhu tetaziva kuti riri kunyanyotangira papi. Pane vane zvirwere zvakaita sana shuga, sana BP. Izvozvo zvinoda kutanga kozoitawo vamwe vane itsvo vane tsvina yakawandisa mumuviri. Tetakuda kutanga nekugeza itsvo yakachena, ndo yatingati kabhireta yemunhu rume kana kuti kabhireta yemunhu wese. Rimwe ropa rinotanga kumhanya zvakanaka, munhu anenge akutozviraramira mune zviri right. Hauzombokundikana even kufadzana munguva yenyu yekufara semhuri. Saka izvozvo ndo zvandingagone kukubatsirai nazvo vazukuru pari zvino, kuti batsirikai pakadaro, asi munoongororwa kuti dambudziko renyu riri papi. Zvinotokosha kuti muende kumasikani kana kuziva kuti wakamira papi pautano hwako. Hauna BP here, hauna shuga here, unoita basa rei, then tobatsirana kubva ipapo munhu osimbiswa oita zvakanaka. Rangai muchirangarira kuteerera muzvirongwa zvakawanda pamukomanashi. Dzidzai kusubscribe, murambe muchiwana zvakawanda.
muwane muchiramba zvakawanda. Tinotenda muve nezuva rakanaka. Batsirikai vazukuru, dzimba ngadzifambe, dzimba ngadzienderere mberi, vanhu vaitirwe zvakanaka. Vedare, that was a WhatsApp voice note randatumirwa naSamaita. Kana muine mimwe mibvunzo, please tell me so that I can forward your questions kwavari. I'll be back with another episode very soon.